Henrik Mangwana uya achioneswa moto apo paanozouya ida kuzama kutaura kuti ari pamusoro pemaMozambican results or Mozambican elections. Toona kuti vakomana vana mahiri vauya panapa vakamuudza mashoko ekuti nyange iye abva adzikama. Sana mina mashoko anobuda togwa panapa nokuba subscribe or like on the bell yako. Tichida pahindo Henrik Mangwana anoposta this flag yamuri kuona nyara chiti Mozambique polls achianalyze ma results. Toona kuti advocate vadziamaire vanopindura onyora chiti kuti Henrik Mangwana, are you the spokesperson of the Mozambican Electoral Commission? Why are you wading into the electoral and political affairs of another nation? Zimbabwe chase SADC, yet here you are wading into all sorts of dodgy narratives in the midst of a disputed election, and you cannot master the emotional intelligence to stop interfering. A record 4 countries has accused you and yours of interference in their electoral affairs. Can you please stop? It's not a good law at all for Zimbabwe. We need new leaders. No mashu anoya aitoka na advocate mai achiwanza chiti aiwa, why are you interfering panema polls even among nations? Ndako kuti amongst Southern African countries also tikuona kuti at record kune former countries avakutochema with the regime. Panapa vachiona vakomana vachimisuza their power, vanoziva kuti they hold the power at the chairship, but ike zvino they are misusing it, vachinoenda vachinomedla mapolls ekune mamwe nations. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Wapinda comment section medu, mafungiro enyu, subscribe or like, turn the bell icon.